Su uno uyu. Ndati nyaya takabata last week tikwanisa kutinge tichikupai feedback kuti pane zviri kuitika here, pane zvakaitika here. Saka ya ndo nyaya yacho. Actually last week as well iyoyo pane madzimai akawanda ari ku Oman vakakwanza kuti bata kuti chiko chiri kumboitika varungu vango fonerwa kuti vauye nesu ku police tichibva tazoenda tichingonovhunzurudzwa mifunzo yakati wandei saka tikati well let's hope zvakaitika zvichabatsira kuti hama dzedu dzidzoke kumusha mama makadi henyu. Ndipo makadi yotete tiruda. Tiripo edu. Anzwadzi makadi henyu. Ndipo makadi yotete. Tiripo edu. Tinokutambira ine mfaro mukuru pachirongwa chedu chatinoti Tilda Life. Tokutambira ine mfaro mukuru. Atinotenda. Anditika. Right. Mama, mungatiudza mukaona munhu atibata kudai. Panenge pane zviri kuitika. Idambudziko rei rakunzai pachirongwa chedu chino che Tilda Life. Dambudziko randinaro tete ndere kuti ndakaiswa mhiko dzemushonga kuzasi kwangu naBaba vangu. Imi vakavata neni pamusoro peguva. Alright, mama ngatiteso. Ngatitange kwakatangira nyaya tifambe nenyaya mbichana mbichana. Chichakaitika kubva pakatanga tanga nyaya. Baba vangu vakandisa mhiko dzemushonga dzekuti chaka ndakandine 12 years. Ndine 12 years kudaro ndandichiri mwana mudiki vakaenda kuorara neni paguva ririmwe bhuku. Alright. Vakaenda kunovata neni paguva amai venyu vavari kupi? Chakaitika ndechekuti isusu nehanzvadzi yangu yandinaye tiri vana vegirlfriend takabviswa kuchivhu tiri vana vadiki ndirifunga ndiri grade 2 tichiunzwa kumusha kwaBaba. Saka mai vaigara kwavo vega isu tichigara naambuya kumusha kwaBaba. Pamuri kuti tiri vana vegirlfriend amai venyu vavari girlfriend vakauya pamuruma anga nemukadzi wavo. Saka isusu takazvarirwa kumusha kwaamai vedu. Alright, okay. Chitirondedzirai zvese zvaitika munyatso explainer zvizere. Saka ini ndine 12 years kudaro baba vakanditora vaigara vachingonditora pavakatenga stand vakaenda kondiradza kanzi mwanangu ndatenga stand pekuda kuti tidyare mapranga sa ini vanangoti alright baba zvikanzi tinofunga takaita 3 days tichienda rechi 4 racho takazoenda ari ratodoka. Ndofunga kuma 5 tikasvibirwa tiriko. Baba mbva wanditi bvisa hembe, vanda bvisa hembe. Guva iri riri kumucheto kweyard. Vanda bvisa hembe, nebhurugwa zvese. Vandarara pamusoro peguva ipapo. Bavanditi tsamira hembe dzako, vanda tsamira. Saka vakatora mushonga muhomwe mavo. Mushonga uyu chibhora chakadai. Vakangondipfekedzera. Kuzasi kwangu vavatanini kudaro vakazobvisa mushonga ine rwoko rwawo rwerudyi mushonga uyo bvavandibatisa mumaoko bvavazobvisa mumaoko bvavandifemeza mushonga wacho. Saka vandifemeza mushonga uyo baba vakazoti vatora mushonga bvavaisa muroko muhomwe yavo yerudyi. Ndopa vakatora ropa rangu ini rekutanga bvavarisa mugati zidema dema zigati iri vava negati ikoko kwatiri kwakwi negati diki asi tasvika kumba vakaisa muzigati zihombe raigara muhozi kuseri kwedhoo. Saka tiri ipapapo vakabva vanditi mwanangu hausi kurwadziwa here ndikati handisi kurwadziwa. Ndopa vanga vaine mota yavo zvimapijoti zvekudhara zviya izvi. Ndopa vanga vaine 5 liters yemvura bvavanditi geza vandageza vatapinda mumota hatakamboti garei vachindibvunzurudza vakati zvandakuita izvi mwanangu hazvife zvakaudzwa vanhu ndezvako iwewo handidi kuti udze kana mbuya vako kana shamwari dzako ini hapanawo wandakamboudzawo ndakangokurowo ndisina wandinoudza. Saka vandivata kudari ipapo ndakazoti ndani 15 years ndopa ndakaita mwana wangu wekutanga. Ndaita mwana wangu wekutanga mwana uyu makazenge maroro.
Andina mbovi. Mwana ndi one. Ndiwe umwe munhu akangondipawo, umwe mukomana akangondipawo. Ehe. Saka ndaita mwana uyu. Baba wangu akagumbuka ndoti ndakaita ndiri pachikoro, ndandiri grade 7. Baba wangu akanditi hanzi izvoni. Iwewe miko yangu yandakakuisai haufanhi kuti urare neumwe murume kunze kwangu kana kuti uite mwana neumwe munhu. Saka pandakaita nhombo vakatombogumbuka. Saka mva ndazosununguka mwana wangu musikana. Ndasununguka mwana wangu musikana after 3 months. Vava vataneni futi paguva riri pamba. Musaidi memba tikangobuda mukishe ndikada kungoti potere. Iguva rani. Handizivi kuti nderani vakangonditirara pamusoro peguva iri. Hanzi wakakanganisa miko dzangu dzekutanga. Pandakavata niwe pakutanga ndakakuudza kuti haufanhi kuti urare neumwe murume, unofanha kurara neni. Saka ndakudzorera miko dzangu. Vakangoita sezvavakaita, vabvisa mushonga uya muhomwe, vaisa kuzasi kwangu. Vavaisa kuzasi kwangu, vazobvisa zvakaneroko rwerudyi, vawandibatisa mumaoko. Vavazondifemedza, vadzorera mushonga uyu muhomwe. Saka vadaro izvozvo, ini ndakapinda mumba ndoti vakanditi usaudze mbuya kana kuudzani. Handina kana wandakataura, ndakangoramba ndakangonyarara. Saka baba vaigara muno muguta muHarare, indichigara kumusha nambuya. Saka baba vakanga vaine tsika yekuti vaiuya Friday yega yega usiku. Saka mumwe musi vauya vachibvepi? Muno muguta. Wo vachiuya kumusha. Vachiuya kumusha. Saka mumwe musi usiku weFriday vakauya usiku ihwo. Inini ipapo ndandiri muzverewo. Mwana wangu anga ari kuma 3 and 4 months ikoko. Vakauya usiku. Saka ini kuuya kwavakaita handa kuzvinzwa. Ndairara mubhedhu rimwe chete naambuya. Ndandakatengerwa mubhedha wangu. Saka mbuya vakangondimutsa vakati baba wako vauya. Endovisa moto vanaenda vandavesa moto pakanzi vabikire sadza muriwo urimo. Pandakabika ndapedza ndavapa ndikati ndakuenda kuurara zvikanzi nambuya. Chibva wabvisa magumbeza ako mumba mandai mubhedhu mandai vata nambuya. Ndoti ndakatengerwa mubhedhu wangu nechapa. Apa kati apa ini passage wambuya uruko. Saka mbuya wangu akandidzidzisa kuti mwana kana achinga atota unomubata pakati ndaimupfekedza napkin. Saka inini ndakangosiya mbuya na baba vari mukicheni vachitaura vese baba vachidya sadza. Handasvika handabatwawo nehope mvandavata. Saka mwana wangu paakatanga kuti ndakakangana kuti ndakabva ndamuka ipapa mvandabata mwana wangu pakati penapkin. Handanzwa mwana wangu atota. Ndopandakati regai ndivhure mubhedhuru mambuya ndondo maigara manapkin. Pandakavhura ndakasvika baba vachirara nambuya. Amai vavo. Mai vavo. Vandashamisika ndikati. Amai vavo. Mai vavo. Saka iwo baba vakatondituka. Vakatonditi zvavaita kwandiri inini vaingoti kana vachida kuvata neni vanovata vanobvisa bhurugwa ravo roita hafu. Ndozvavanga vakangoita kuna mbuya asi mbuya wangu asina kupfeka futi. Saka baba ndopa vakanditi wakangwarisa stereki iwewe. Haufani kuti ugare panapa iwewe. Mbuya ndopa vakati hamusiya akadaro, musiya akadaro. Baba ndopa vakabva vauya kwandiri. Vachipfeka bhurugwa zvikanzi nyaya iyi handidi kuinzwa. Zvandaita mbuya wako izvi ndo zvandakaita kwauri. Ndikati baba handina kana munhu wandakambobvira ndakataurira kubvira pese apa pamai ndivatapa. Handina wandinotaurira. Saka takazongotirarirarei abva kwaedza. Kwaedza kudaro vakandishedza mukicheni. Zvikanzi zvawakaona izvi ndakakuudza kuti hazvidini hazvitaurwe. Ndikati baba handina wandinotaurira. Mbuya mbva vati imbomurova. Vandirova. Vandirova kudaro ndakaridza mhere. Ndandine mwana wangu vandamutsveta vandamukanda pasi. Ndamukanda pasi kudaro. Baba vakati mai mwana uyu ndaakumuuraya. Zvikanzi nambuya usamuuraye. Ingawani ari kutaura kuti hafa akazvitaura. Ndikati aya mbuya handizvitauri. Baba handifi ndakazvitaura ndapfugama. Zvikanzi ukangozvitaura chete ndinokurova. Saka ipapo vakada kuramba vachindirova ivo vatsurwa nambuya. Ndopa ndakakwanisa kusundumidza baba. Pavakaenda kotora demo kuseri kwedho. Ndekuti demo raigara kuseri kwedho. Rekutema huni raingogara kuseri kwedho. Ndopa ndakavasundumidza pasi iyo baba vachibva vadonhera pasi. Ini vandatakura mwana wangu vandatiza. Saka kutiza kwandakaita pamushapa ndakatiza handichazivi ndofunga 86. Ndopa ndakatiza pamushapa. Vandapenda pamusika, ndatanga kugara pamusika pambare.
Daka gara pamsika pambare ndofunga mwedzi mitatu kana kuti mina kana ndisakanwa kana ndisakanwa kanwa mina hanzvadzi yangu ndiye uchidza saka ndagara ipapo ndakava apa hanzvadzi nyanga ari kumusha aigara muno muna baba muguta ini ndini ndaigara kumusha na musha ho avachigara mutown asi vaichuya ku holiday saka ipapo ndichigara pamusika ndakawanikwa nehama dza baba yomwana wandakandi nai vadzaenda kuudza baba ndotaigara muraini imwe chete kai mwana wenyu arugara pamusika pambare baba mbva wanditeera mbva wanditora mbva wandiendesa kumba zvikanzi haufani kuti ugare pamusika unondinyadzisa huna mari yandinenge ndiinayo ndiri munhu anozikanwa saka ipapo ndakangosvika vandakwacha hembatya dzangu vachiti dzine inda mangwana makuseni vandadzinanika ndapedza kudya ndapohwa tii ipapo ndakabva ndangobereka mwana wangu nekunanura hembe dzangu ndadzokera futi kumusika handatanga kugara pamusika futi iyo bva wazvinzwa futi bva wanditora bva wandiendesa kumusha ivo baba saka vandiendesa kumusha inini handina kukwanisa kuti ndigare pamusha apa ndakabva ndatiza vandasiya mwana wangu iyeye futi ndakabva ndamutiza ndakangosiya apa muri kutizei baba vari kugara kumusha pa imi maakumusha vari kugara mutaundi imi maakumusha na mbuya mbuya vanga vakasumbuya mbuya ipapo mbuya ipapo mbuya vanga vasati vafa alright vanga vasati vafa but magarira acho ndaizeza nekuti inini ndakanga ndambonzi ndoda kuuraya saka ndaizeza maitotya alright vandatiza mbandagara kumusha andatiza mandadzoka kunoko saka ivo baba ndopa wakazotora mwana vatora mwana wangu ndofunga mwana wangu angopedza 2 weeks bvatsva mukomana musikana mwana musikana heshe yeah musikana bvatora mwana wangu bvauya naye bvawanditsvaga pandakanditi bvawandiwana bvati o mwana wako handikwanisi ndichengete gora pamba anakotora mwana wangu handina kuzodzokera kumusha futi ndakazodzokera kumusha 1991 ndanzwa kuti mbuya vafa vandangochema mbuya saka pandakangochema mbuya ipapo ndakangosvika sanhasi mbuya vachinzi vari kuvigwa mangwana ndiri mukicheni imomo tete hanzvadzi yababa yakandita hanzi izvoni gara muchikuva ndikagara muchikuva vanhu vakagara pasi ndakanzi gara muchikuva chikuva chakadai so apa pazasa papa ine kakuva kadiki ndopandakanzi gara vandagara vanhu vachimba vanhu vachidiwa ndazonzi chisimuka andasimuka saka ndakashaya kuti zvakarenga zviri kuitirwe zviri kuitirwe chii saka kubva kuviga kwatakaita mbuya handina kuzodzokera kumusha ipapo ndakazogara munomo muHarare vandaita vamwe vanatu muchigara kupi apo manje ipapo ndakaenda kulojiwo ndichingogarawo ndega muchirarama nei mazuva acho mazuva acho ndaingoto zviya izvi pamwe ndaingoita zvongotengesawo madomasi asi saka chiri kundinetsa inini manje tete tiruta ndechekuti baba vangu inini ndikada kuti ndiite kana chimwe chino kana kuti nditengese kana hanzvadzi yangu ikangondito oi mari tete itaiwo chimwe chino mari haibatiki mumaoko mangu ndizvo zviri kuitika baba vavapenyu vapenyu vane mari inini tete tiruta ndofunga pandatanga kutaura ka ndakatiza pamusha pa 86 ndopandakatiza saka hanzvadzi yangu iyi yakazondi pakanditsvaga ndichazivi hanzvadzi yangu yakandiona 99 here pamakandiwana alright 99 ndopa wakazondiwana inini pesapa vasingazivi kuti ndiri kupi alright hanzvadzi zviri kutaurwa nehanzvadzi yenyu ndozvakaitika ina handingazove neruzivo rukuru mamuri mudiki ndanga ndiri mudiki muri mudiki pane avanje asi zviripo ndezvekuti kuti havapo pamusha nekuti havapo pamba nekuti vane mwana vari kugara kumusika zvinhu zvataiziva asi ukaenda ikoko waisakwanisa kumuona waizongonzwa chete kunzi anga ari pano maiziva here kuti varugarirei kumusika hapana aiziva nokuti kumba zvaingotaurwa kunzi ari kutiza but kuti uzive kuti ari kutizei unenge usiri kuziva makaberekwa muri wangani tiri 2 oi muri 2 alright okay
Saka nyaya dzavari kutaura idzi makazodziziva rini? Kuzodziziva inyaya yekuti vakazoramba vakuzvitaura. Okay. Kuti hanzvadzi unouya ukapaya uri mudiki tichidai tichidai tichidai. Zvinhu izvi ndozvokuramba zvichidi zvichindinetsa. Nekuti kwese pandinenge ndichitraya kuita ringave business kana chii hapana chiri kubatika chouviri. Zvinhu zvinongodi zvinongoramba kuita. Sure. Alright. Saka izvezvi baba varipi? Vari kumusha? Varugara. Vari muguta. Vari muguta. Chiri kuitika ndechekuti tete Tildaka kubva kwandakaita kumba kwa kukura kwatakaita namai vedu kundizvara kwavakaita ndina hanzvadzi yangu. Zvakazviri right. Ndakambotorwa ndikavharirwa mumba. Nani? NaBaba ndikaita 5 days hanzi ndakavharirwa mu wardrobe. Mama kurira zvakadi? Hanzi greater than 4. Hanzi nda. Handizivi kuti vaida kundanzi kundiita sei handitozivi nyaya yacho ikatomangarwa kupolisi. Okay. Munozviziva hanzvadzi kuti munhu akambovharirwa moto. Izvozvo ndakazongonzwa kunzi sisi vako vawanikwa. Asi vangava kuzotaura vaiti awanikwa modro. Yekupi uchingonzwa kunzi aiwa imo munomuguta muno. Asi nguva yavakashaika makazvinzwa kuti munhu ari kushaikwa kuti ari kupi. Hongu, because kumbata iwe kotese, uchizongodzoka kuchikoro onzwa unzi muna hapa, atisi kuzia watu waende. Ndavunza, munu ane mari here babwe? Mungati munu ane ufumi wakane mari? Hongu. Asinga tamburi? Sho, kana nanasi ichiripo mari? Hongu. Vano shanda, vano inda kubasa, vano ite, chavano batane mawako chinova pa mari? Vane ma business au wanita kakasiana. Umu natori ni ma business? Mungu. Yo. Ya. Saka. Saka. Chaurai. Saka chiripo ndeche kuti tete Tiruda. Inini ndatambura. Ninyezi mikwe zizandaka iswa itze. Ndatambura kudaro. Miko zandaka iswa ize. Ndakaenda kumusha inindu. Kumusha kwedu kumusha kwa wakandi. Kwa wakandi. Kwa wakati isa kwa chiti kwa mbuyo uko. Musu atashika isusu ne anjwazi yangu ye. Takapururuzirwa. Mchipururuzirwa nani? Na mbuya nezimwe shamwari za wane. Mbuya anti wakafa. Vanga wachiri vapenyu. Mbuya vasati wafa. Vashiti tambira. Saka chiripo ndeche kuti ini ndakaenda kumusha. Ndichika anda paza do kumusha musuwa 1 May Gorerino. Magaita se? Tiri muna mea nditi. Ndaka paza do. Rekuti muhozi. Ndaizi wapa igara gati ili. Raka iskwa ropa ili. Saka ndaka paza do ili. Ndapaza do. Ndaichwa gagati. Ndichiti gati ili. Ndori nukundi kwa matambutiko. Gati ili vandari lini. Vandari ishaye. Saka vandapaza futi mbedru mao. Vanda chaga mvanda shaya. Kuru garani. Paru gara muna anofuza mombi. Alright. Saka pandaka rishaya. Ipapo gate iroro. Ndaka vanda enda. Kwa vanu gara kuguta. Vanda shikandi kati baba. Nda uya. Apa varu gara ni mwa mkazi. Varu gara nae. Na mainini. Ndikati baba nda uya. Nduda watimu vise mikuze inza. Maka isa pachi pandiri. Saka pandaka shuka pavari, ndaka shuka ndine asha, ndaka gumbuka. Vawati gara pasa hapa, mwanangu tidini, titauri. Mami na tete, na mai nini, na hivo, na driver, wawu, anuma driver. Shuka nchi gara pa sofa pa titauri, mwanda gara. Ndika titaurai baba, avasha taura. Baba taurai, avataure. Baba taurai, avataure. Ndika tiko, ini nduda kuti mundi vise miku. Muruku nti, kana ndika da kuti ndiku vunzei. Maku, ndika da kuita asha, munoti gara pa si titauri. Saka kana musinga taure munda kuti ndi ite sei. Vakangura mba wakangu varamuromo. Vavaramuromo kudaru mainini waka vofona. Vakangu ti, ndiku uya, vobuda panze, vofone na mapurisa. Mapurisa bahuya. Zikanzi chiri kunetsa panapa. Ndikati nini chiri kunetsa panapa ndeche kuti babo wangu vakavata nini vakandisa mushonga kuzasi. Vandisa mushonga uyu kuzasi. Mushonga uyu kundipa matambudziko. Zvikanzi chipinda mumota mutende kutaura station. Ndikati nini ndisoda kuti tiende ku station. Ngatitaurire pano. Tigadzirisei panapa.
Saka ndara ini ndaramba kupinda mota mapurisa akabvati ah isa hapana zvatinga kwanisa kuti tiite mwana wenyu ari kuramba kuti ngadzigadzise nei ari ngadzigadzisa nei pano baba achiti handisida kugadziswa ichi panapa indo pandakana kuti ah ndakuenda handadzoka kuno kuguta kwandinogara saka ndadzoka kuno kuguta kwandinogara baba akabva wandigadzirira pisoda yekuti ini ndisasasvike All right. So iko zvinonyaya nyiri pamakagadzirwa peace order havasoda kutaura kuti gate riri papi. Ndakagadzirwa peace order kuye kunzi ndisasvike pamusha nekuguta reku nekumba kwavo. Ehe. Saka vari kuti ndisasvike kumusha kuti ndekuti inini pandakadaro ndakavati babaka kana musingadi kuti inini ndi kana musingadi kubvisa miko dzenyidza makaisa ini ndakudedza vanhu ndovaratidza vanhu pamakuwa makadini amakandivatira ndopa wakatora peace order. Saka inini pawakatora pisoda kudano ndakabva ndaenda kwa sabhuku. Ndasvika kwa sabhuku vandatsanangurira sabhuku. Sabhuku ava ndokuti vanondiziva ndoma ndakakurira. Sabhuku ava mbva vati horaiti sirigati fonere baba wako phone numbers ndinadzo bva vafonera baba. Baba bva vauya ivo na tete nemupurisa nemumwe mupurisa anogara mumaraini imomo. Saka nyaya yakatongwa sei? Ivo vakabvunzwa sabhuku vakangonditi taurai nyaya imva ndataura saka baba mbva wanzi ndizve here zviri kutaura mwana hapana kana chavakambotaura kana chimwe chete vakaramba vakanyarara havana kana kuti hongu kana kwete vakangoramba vakanyarara ndoti ini ndaiti baba vakababa vakandivata pamusoro peguva vakaisa mushongo wavo mushongo wavo vakazondibatisa vakazondifemhedzesa mushongo wavo ndouri muhomwe mavo zvikanzi ndizvo here baba vachiramba vakanyarara saka mupurisa akanga aripo akati akati inini nyenyi nyenyu ndainzwa sabhuku kubva wanyora tsamba vakati imimi zvataa kuchiita paka imimi baba makarara mwana wenyu pamusoro peguva saka isusu taakunyora tsamba kwani kwa DA kuti ndiende kwa DA. Alright, okay. Right, zvese izvozvo tiri kuzvinzwa. Saka muruda kubatsirwa nei? Chiripo chandoda kuti ndibatsirwe nachoka. Tete Tilda. Ndenye inyaya yekuti patakaenda kudareka sabhuku kutonga kwavakaita Taure. Pavakazoti ti dzokai musi 11 musi Saturday. Nyaya yeda haina kutongwa zvakanaka. Na sabhuku. Alright. Okay. Ko padambudziko renyu iri muda kubatsirwa sei? Padambudziko rangu nyaya iripo ndeyekuti ndinoda kuti mushonga uyu una baba uyu vauburitse ndekuti baba uyu vanogara vakaisa ruoko muchi muhomwe. Okay. Ndizvo here hanzvadzi? Zviri kutaure? Yeah. To some extent ndizvozvo. Every now and then ruoko runomboenda muhomwe. Okay. So you think kuti munenge mune zvinenge zviri mumo? So kutsanangura kwavari. Kwavari kuita. All right. So tongoti briefly murudo anga kubatsirai kuti mukwanise kusununguka pa nezvamuri kuti mhiko dzamakapiwa. Nekuti ipapa tete tirudaka handina ipapa ndiri panapa handina imba kana bhara chairo chairo handina. Izvozvi zvindapedza mari yekuti ndakatora zvinhu mumba zvekuti nditengese kuti ndikwanise ndichifambira nyaya idzi nyaya yacho yandafambira haisi hapana chakabuda sabhuku wacho vari kutsika-tsika vakabva vati alright okay vedwe ndo nyaya tinayo zvinoshamisa zvinotyisa zvinoyera asati tambonzwa nyaya dzakadai saka varudoti vange vachizokubatsirai vanokubatai papi kana kuti hanzvadzirekai tinzwe vanobatsirikana sei hanzvadzi venya vanokwanisa kuvafonera orit fone dzavo right namba dzenyu mama dzinoti chi i 0777 28 22 74 Alright, 0777-282-274. Anditika? Saka murudoti munge mchibatsirikana. Zvamuri kuti hapana chinobatika chamunoita muupenyu wenyu anditi? Alright. Kozoti zvakare. Taurai. Ndaanchida kuti ndibatsirwewo pana DA kuti DA vandibatsirewo dambudziko iri.
Alright. Sabuku pawakandi nyorera tsamba. Eh. Pawakandi nyorera tsamba tendai kwa DA. Andina kukwanisa kuona DA. Iwo waka ndadzoka. Waka bawanditi. Alright. Chidzima ipai tambidza inyu musikana yofoni. Waka bawanditi nyaya yenyu ndakuita ndega. Saka nyaya shaina kuitwa zvakanaka. Ndoda kubatsirwa kuona DA. Alright. It's okay. Tichakubatsira kuti tere tinzwe kuti nyaya iyi zvirombo famba sei. Anditika. Ehe. Saka ndofunga vanhu vakutofona kare apo kuti vange vachikubatsirai pa problem yenyu anditika. Alright, hanzvadzi shoko rekupedzesera pane dambudziko riri kusangana nehanzvadzi yenyu. Ya, ndinongoti kumhuri yeZimbabwe pane vese vanokwanisa kubatsira dai vanga vabatsira hanzvadzi yangu nokuti makore acho awandisa. Achingonetseka. Anditika. Alright. Mama, isusu tinovimba namba vanota vapa tichadzokurira zvekare varida kubatsira vachakwanisa kubatsira yanditika. Tinotenda. Aiwa, tinotenda.